za Kalvari. Apona kamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kutilawa mumatambuzo muchinjiko unandisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka mukutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Makadi vatereri, toda kutendai nenguva yamuri kuwana yekudzidza soko raMwari. Neimwe nguva David anotaura, ndakafara panguva iyo yavakati handei kuimba yaJehovha. Toda kutenda nebhaibheri soko raMwari. Po anotaura kuti vakomana masoko iwawa aya kaivhangeri risingafaniri kunyadzisa. Anotaura anoti handinyare nevhangeri nekuti isimba rekuponesa mweya. Musoro wenyaya panguva ino unoti nyasha dzinoshamisa. Pane nyaya yatichaverenga iri mubhuku raMatthew chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi 17. Ndichaverenga nekukasika. Bhaibheri inoti pavhesi 1, mazita amadziteteguru aJesu Kristu, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waAbhurahama. Abhurahama akabereka Isaki, Isaki akabereka Jakobho, Jakobho akabereka Judha navanun'una vake. Judha akabereka Farezi naZara kumukadzi wake Tamari. Farezi akabereka Ezromu, Ezromu akabereka Aramu, Aramu akabereka Abinadhabhu, Abinadhabhu akabereka Nasoni, Nasoni akabereka Seremoni, Seremoni akabereka Boazi kumukadzi wake Rahabhu, Boazi akabereka Obhedhi kumukadzi wake Rute, Obhedhi akabereka Jesi, Jesi akabereka mambo Dhavhidhi, Dhavhidhi akabereka Soromoni kumukadzi waUria, Soromoni akabereka Rehobhoamu, Rehobhoamu akabereka Abhiya, Abhiya akabereka Asafu, Asafu akabereka Joshafati, Joshafati akabereka Joramu, Joramu akabereka Oziya, Oziya akabereka Jotamu, Jotamu akabereka Ahazi, Ahazi akabereka Hezekiya, Hezekiya akabereka Manasa, Manasa akabereka Amoni, Amoni akabereka Josaya, Josaya akabereka Jekoniya navanun'una vake nenguva yekutapwa kwavo Bhabhironi. Shure kwekutapwa kwavo Bhabhironi, Jekoniya akabereka Saratieri, Saratieri akabereka Zerubhabheri, Zerubhabheri akabereka Abhiudhi, Abhiudhi akabereka Eriakimu, Eriakimu akabereka Azori, Azori akabereka Zadhoki, Zadhoki akabereka Akimu, Akimu akabereka Eriudhi, Eriudhi akabereka Elieza, Elieza akabereka Matani, Matani akabereka Jakobho, Jakobho akabereka Josefu murume waMaria, iye akabereka Jesu anonzi Kristu. Naizvozvo marudzi ose kubva kuna Abhurahamu
kusvikira kuna David aiva marudzi ane 14. Kubva kuna David kusvikira kuna kutapwa Bhabhironi marudzi ane 14. Kubva pakutapwa Bhabhironi kusvikira kuna Jesu Kristu marudzi ane 14. Dai Mwari angakomborere kuverengwa kwemasoko ake. Musoro wenyaya sezvandataura unoti nyasha dzinoshamisa, but kune vanhu vanga vakateerera ndichiverenga vanogona kubvunza kuti why pastor muri kuverenga genealogy, chii chinotibatsira pagenealogy? Paul anotaura kuna Timothy rugwaro rwese rwakafuridzirwa nemweya waMwari runobatsira pakudzidzisa, pakurayira nepakuranga kuti munhu waMwari akwane. So mubvunzo wandinawo ndewekuti chii chinogona kutikwanisa pakuverenga genealogy? Genealogy mazita acho ane kamonotoni because ari foreign kwatiri. Dai anga ari mazita echikaranga, zvimwe kuda tingadai tichiverenga tichiflowa. Kuna vanhu vakawanda vanoti pastor ini ndaverenga bhaibheri rese, vamwe vanototi ndaverenga katatu, but I've noticed kuti vanhu vanoti vakaverenga bhaibheri rose pavanosvika kumabhuku ane genealogy akaita saGenesis, Chronicles nebhuku raMatthew vanojamba machapters anotaura nezvegenealogy because mamazita acho anonetsa kupronounsa. Vamwe vacho vanogona kuti chii chatinodzidza kubva pagenealogy. Ndangu yazotaura kuvateereri kuti genealogy inogona kunge iri useless, isingamake sense kuna vanhu vakateerera, but kumujudha pane vhangeri rakadzama rakadzika ratoda kuti rapanure panguva ino tiri kutarisa musoro wenyaya unoti nyasha dzinoshamisa. Tikatarisa mukati mebhaibheri muOld Testament tine mazita atisinganzwe nezvavo, mazita akaita semaZilots, maEssens, mascribes, Sanhedrin Council, vaFarisia nemaSedhusia. Mazita aya tinotanga kuzowanzwa nezvavo muNew Testament. Regai nditaure nditi bhuku rekupedzisira kunyorwa muOld Testament harisi bhuku raMalaki, ibhuku raEzra neHemia. Anonzi maMasorete scholars pavaisa mabhuku emubhaibheri vaitarisa theme. Actually matheologians akawanda vanototenda kuti bhuku rekutanga kunyorwa mukati mebhaibheri ibhuku raJob, and akanyora bhuku raJob akanga ari Moses, but tiri kuona bhuku riri kutanga ibhuku raGenesis. Saka vaitarisa theme Pentateuch, mabhuku ekutanga voisa paside, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, then masongs nemawritings pavo voisa major prophets nemaminor. But pamadetsi chaiwo ibhuku raEzra neHemia ndo bhuku rekupedzisira muOld Testament. Kundonobata bhuku raMatthew pane 400 years of silence. Panguva iyoyoyi Mwari akanga akanyarara, ndo panomuka varume vakaita sevaFarisi vandataura nezvavo, maSedhusia, Sanhedrin Council, maZilots, mascribes. So chii chavaiita? Varume ava vaiparidzawo pamusoro pesoko raMwari, vamwe vacho vakanga vakamaster bhaibheri. Ndo nguva yavanoraiza varume ava. Saka chinhu chinonzi genealogy chandataura nezvacho kumaJudha chinhu chiri very important. Vangakanganwe zvimwe zvinhu zvese, but avakanganwe genealogy. Zviri nani varegedze kuverenga bhaibheri rese, but genealogy vaiverenga nekuimaster. Why? Yaivatondedza again ndangariro dzemwoyo. Vakaenda kuna Abrahamu, vaiziva kuti Abrahamu akanga ari baba vendudzi. Vakaenda kuna Abrahamu vaiziva kuti Abrahamu akanga iri shamwari yaMwari. Kuna Adamu vaiziva kuti Adamu ndiye akanga ari baba vendudzi. So bhaibheri, soko raMwari, rinobuditsa pachena kuti soko iri raikosheswa kumuJudha wese, even tradition yavo kuti munhu mukwasha azikanwa kuti mukwasha ane hunhu. Chimwe chinhu chavaida kuziva ndechekuti anoziva here nhoroondo yekurudzi kwavo, even nhoroondo yegenealogy kubva kuna Adamu. Nyangwe muroora kuti vazive kuti ane tsika aifanira kunge achiziva genealogy. Saka qualifications aidiwa
kuti munhu apinde mumasects aya, whether mufarisi, musedhusia, muziloti, muscribe, muessence, aifanirwa kunge achiziva genealogy yekwake, akainanganidza nekuimaster. Westill sezvandataura mukwasha, aifanirwa kunge achiziva at least 14 generations kubva kuna Adamu. Adamu akabereka Sethi, Sethi akabereka Enos, Enos akabereka Kenan, Kenan akabereka Mahalalel, Mahalalel akabereka Jared, Jared akabereka Lamek, Lamek akabereka Noah. Vodonongodza, then kana achinge arova at least 14 generations, vaiziva kuti munhu uyu akanga ane hunhu. Saka pamajewish sects ese aya andataura nezvavo, pane yainzi Sanhedrin Council. Remember, nyaya iyi yakaitika mumazuva eumambo hwepagan Rome, yakatongwa nana Augustus Caesar, vana Julius Caesar, vana Tiberius Caesar. Saka umambo uyu wakapa some powers kuSanhedrin Council. Saka Sanhedrin Council yaipindwa nevarume 70 vakanga vasina chavanopomerwa. Wechi71 wacho akanga ari high priest. Saka varume ava vane mhosva dzavaitonga diki, dzavaipiwa kuti vatonge neRoman Empire. Rimwe basa ravaita again, vaita basa seraitwa naRegistrar General. I think muZimbabwe akanga ari very popular, ndivatoba mudede, ndo vaichengeta mabirth certificate, madeath certificate nemamwe marecords. Ndo rimwe basa raitwa neSanhedrin Council. But vana baba nana mai, vakomana nevasikana vakateerera, umu muSanhedrin Council maipindwa nevarume vakanga vasina chavaipomerwa, murume womudzimai umwe chete. Varume vakanga vari very spiritual to an extent yekuti vamwe vachoka, they were too heavenly minded but of no earthly use. I've noticed kuti mulife kuna vamwe vanhu vari too heavenly minded but of no earthly use. Varume ava vaitotya kutonosvipa pane huswa because vaitya kuti kana mate avo akaenda kana pane seed, kana tumbeu pakangoita germination bedzi, vashanda nemusi weSabata. Huku yaitika kandira mazai nemusi weSabata, vaipwanya mazai acho, huku yacho yaibva yaurayiwa. Why yakanda mazai nemusi weSabata? Varume vakanga vari too spiritual, too heavenly minded but of no earthly use. Saka vari 70, wechi71 wacho akanga ari high priest. Sezvandataura, vaichengeta marecords egenealogy. Saka any family, vekwaMutemeli, vekwaMoyo, vekwaMulambo, vekwaChimuti, vaiuya nemarecords. Mukuru wekwavo aiuya nescroll ine mazita ese ekumhuri kwavo vonosubmita kuSanhedrin Council. Saka pane zvinhu 4 zvavaisatendera kuti zvipinde mumarecords egenealogy no matter what man. Saka maendesa mazita aya, whether iscroll, ibhuku, maendesa kuSanhedrin Council vari 71, vainanganidza. Maiziva here kuti muchechi varipo vamwe vanhu vanonanganidza zvitema zvedu? Pane zvimwe zvitema, zvimwe zvacho takazviita kare tikatokanganwa. Kuno vamwe vanhu vasina kukanganwa, vanotoziva madetsi patakazviitira zvitema zvacho, they know everything. Ndo zvaitwa nevarume vainanganidza. Saka pane zvinhu 4 zvaisafanira kupinda mumarecords egenealogy. Number 1, vaisatendera kuti mupinde mazita evana. Musoro wenyaya uri kuti Amazing Grace. Ndofunga pandaverenga Matthew chapter 1 passage kubva paverse 1 kusvika pa17, taona kuti pane mazita evana. Umwe wacho ari kutobuda ari mwana ndiJesu Kristu, ari kunzi mwanakomana waJoseph. It was a taboo. Pese paitwa census, paiverengwa vanhu, paisapinda mazita evana, but Jesu ari kuapia ari mwana mudiki. Maiziva here kuti kune maJudha up to now avaverenge New Testament. Problem iri kutangira pana Matthew chapter 1 paverse 1. Why? Pane mamwe mazita avari kufungidzira ivo kuti aisafanirwa kupinda mumarecords egenealogy, mazita aya arimo. And patone zita rekutotanga ravari kuona izita raJesu Kristu
ari kuapiya semwana mudiki. Ndanguya kuzotaura kune vanhu vari kuteerera, vana vadiki muumambo hwekudenga vanodiwa. That's why Jesu achitaura, regerai vana vadiki vauye kwandiri, nekuti umambo hwekudenga ndihwo hwakadai. Inzwai vana baba nana mai, kune vamwe vanhu vasvika papoint yekutika vanofungidzira kuti vana havana chavanokontributa mukati meupenyu. Even vabereki vari pano, hapana chakaipa kubvunzawo vana kuti vana munozoona sei. Ameno as a family mune maprojects amunawo, kungobvunzawo advice yevana. Vana varimo mumarecords egenealogy. Jesu ari kungoedza kungoparidza kuti vana kunyange muumambo hwekudenga vanodikanwa. That's why Jesu achitaura achiti feed my lambs. Focus yake haisi kuwaidza kura bedzi dzamachuwa, ari kufocusawo again kuma lambs anova vana vadiki. I've seen maprograms mamwe edu echechi, focus yakawanda iri kuvanhu vakuru. Vana vadiki vanogona kunzi vaende pamuti vanodzidza ipapo, zvimwe kuda pari kufunda, ende ticha anogona kusarudzwa masikati iwawo, but maprograms evakuru anenge ari well structured. So pamadzitete guru aJesu Kristu, vana vadiki vari kuapiya. That's why manzwa pandaverenga soko raMwari riri very clear. Ningi akabereka ningi, vana vari kutaurwa nezvavo, which means vana muumambo hwekudenga vanodikanwa. Number 2, pamarecords egenealogy paisafanha kuapiya mazita evakadzi, because kumujudha madzimai akanga asiri chinhu. Pane vhesi rakanyorwa naSolomon. Solomon achitaura kuna Proverbs kuti awana mudzimai awana chinhu chakanaka. Sex yakashandiswa ipapo apa, it's actually inyuta gender, nekumwe kutaura haasi kunzi munhu, but zviri kunzi awana mudzimai awana chinhu, because paculture yechiJudha vakadzi vaisaverengerwa sevanhu. Actually muJudha aiti kana achinamata, introduction yemunamato aisimudza ruoko oti, Mwari ndoda kutendai kuti hamuna kundita mukadzi kana muedheni. Ndo yakanga iri introduction yemunamato. Maiziva here kuti vakadzi vaisatenderwa kunamata nevarume, vainamata kwavo vega. Vakadzi vaisatenderwa kutaura anything kuchechi, nyangwe amen zvayo, whatever zvavaida kuziva vainobvunza varume wavo kumba. But Jesu mumarecords egenealogy, ameno kune vanga vakateerera, mambonawo here mazita, Maria arimo, Ruthi arimo, Rahabhu arimo, Bethsheba ataurwa nezvake arimo mumarecords egenealogy. Zviri kupangidza amazing grace. Ndinoziva pasi chigare vana namai vaisakonsidwa sevanhu again, vaisatenderwa kugara kana pacheya. Varume ndo vaitenderwa kugara pacheya. Even vana namai vaiti kana vachiendesa food kudare, vaisatenderwa kusvika kuna nababa kune vanhu, vaisvika halfway, then vana baba ndo vaizotsvaga baba wechidiki otora chikafu chiya. Maiziva here kuti huku yaiti ikaurayiwa zvese zvaidyiwa nababa, vakanga vane laki vana namai vaiseva nesupu. Why vana namai varimo mumarecords egenealogy? That's amazing grace. Sezvandataura, bhaibheri remaJudha, even up to now vari kuIsrael, they don't read New Testament because chapter 1 ine mazita evana, chapter 1 ine mazita evakadzi. But iye Jesu achitaura kubudikidza naPaul anoti, akusisina murume, akusisina mukadzi, tese tava chinhu chimwe chete pamberi paJesu Kristu. Acts chapter 2 paverse 17 bhaibheri rinotaura, Mwari anoti, nemazuva ekupedzisira ndichadururazve mweya wangu pamusoro penyama yose, vanakomana nevanasikana vachaprofita. Word rakashandiswa rekuti vachaprofita hakusi kuti vachataura nhamba dzefoni dzevanhu vasingazive, vachataura maID nhamba dzevanhu. No, kuprofita kuri kutaurwa uku vachaparidza nezvaJesu, kupupura nezvaJesu ndo mweya wekuprofita. In other words, zviri kunzi vakomana nevasikana vachaprofita mazuva ekupedzisira. Saka Jesu mazita aya ari mumarecords egenealogy ari kudemonstrata kuti vakomana pamuchinjikwa, murume nemukadzi chinhu chimwe chete. Maiziva here kuno vanhu vakateerera kuti vanhu vekutanga kuparidza kuti Jesu amuka
vakanga vari vakadzi. So vakadzi vari mumarecords egenealogy. That's amazing grace. Chiri kurangarira kunzvimbo imwe yandakapasta, kuna vananamai vanozvitarisira pasi. If you ever notice, vananamai vanogona kuita musangano wavo crusade powerful for 2 weeks, but vananamai vane feeling yekuti musi weSaturday no, hatigone kumira pahamende, zvinotoda baba kuti vavharire. Kuna vananamai up to now vanogara vakazvitarisira pasi. Pane imwe nzvimbo yandakapasta, kuna vamwe mai vaigara vakazvitarisira pasi, vakatonzwa vanhu vari kutaura, ndikutoziva vari kutonyeya inini bedza, hakuna umwe munhu wavari kunyeya. So ndiri kugara kuchiwaridzo, taipfuura nepamakuva epachipadze chiwaridzo. Mai ava vaiti vakapinda mukombe vaitosimukira vachitarisa nepajurahoro kuti naimi makuva aya zvaakutozara, kuti tichaona nzvimbo yedu. Munoziva kuna vamwe vane minamato ingori negative always. Each time wosimukira tichawana nzvimbo yedu. Sometimes God is so faithful. Kasimetire kangari kadiki very small kasati kavharwa, mai avo vakafa vakaona nzvimbo yavo ipapo, vakawigwa pasati pazara. Sometimes tinongofunga zvinhu zviri negative always, but Jesu akaisa mazita ekuratidza kuti vana mai nemi makakosha, munodiwa mukati meumambo hwaMwari. Number 3, chimwe chainanganidzwa neSanhedrin Council, maisapinda mazita emaGentiles. Amenti maiziva here kuti maJudha election yavo vaifungidzira kuti yakanga iri privilege, but chavakanga vasingazivi yakanga iri responsibility yekuti vaifanira kuparidza soko raMwari. Ndauya kuzongotaura kune vanhu vane zvigaro, maelders, madeacon, kune vamwe vanenge vakapfeka uniform yavo yemaster guide, vakapfeka hembe dzavo dzeruwadzano. It's not a privilege as such, irresponsibility yekuparidza soko raMwari. So maJudha actually vaisateerera zvaitaurwa nemaGentiles. By the way, pakati peGalilee neJudea pakanga pane Samaria. Samaria yakanga ine maGentiles. maJudha vaibva kuGalilee vachienda kuJudea, kuJerusarema, kumutambo, either mitambo yePaseka, Day of Unleavened Bread, oro mutambo wematumba, vaitoenda nekuJordan Valley just kungo avoida kupfuura nemuSamaria. You've ever noticed kuti Jesu paanotaura nemukadzi weSamaria, vamwe vadzidzi vakanga vatiza. Why? Vaisada kupinda munzvimbo, kufamba nemunzvimbo yemaGentiles. Over and above all, Jesu paanotaura nyaya the good Samaritan, abvunza anoti, ko ari good panyaya ndiani? Vaisakwanisa kupronounza zita kuti muSamaria, vakangotaura nepronoun kuti iye akamubatsira. Pampa nehatred. But chinoshamisa, nyasha dzinoshamisa dzandaona pana Matthew 1 verse 1 to 17, ameno mambona here kuti pane mazita emaGentiles. Umwe wandaona ndi Ruthi, umwe ndi Rahabhu. Jesu adangoparidza kuti hazvina basa uri mubuja, uri mukaranga, uri mushona, mundevere, mundau, pamuchinjikwa tiri vanhu vamwe chete. I've noticed kuti kunyange munyika yedu yeZimbabwe kuna vamwe vanhu vanogona kuvengana. Kune mamwe mashona anogona kutadza kuwirirana nemandevere. Kune mamwe mandevere anogona kutadza kuwirirana zvachose nemashona, to an extent yekuti marudzi andatauraya, kuno umwe akarota achitaura language yeumwe, ndobva amuka makuseni, ndobva ageza mazino, ndobva akuchukudza mukanwa, ndobva ati I will never ever speak language yakadai. Ese mazita aya ari mugenealogy. Mune maGentiles, vamwe vacho havasi maJudha. Jesu adangoparidza vana baba nanamai, pamuchinjikwa tiri chinhu chimwe chete. Mumarecords egenealogy maisatenderwa mazita evatadzi. Have you ever noticed kuti mwana 1 akagona chikoro, unonzwa vanhu vachitaura kuti vekwaningi vanogona, vakomana 1 akangochata, unzi aiwa muri yekwaMupofu vana vaye vanochata. 1 akangoita gororo bedzi, muri yese inolebhurwa nekuda kwemunhu 1. Saka zvavaita, vaibvisa mazita ese evatadzi. Chimwe chinhu chandaona mumarecords egenealogy ndechekuti Jesu vamwe vacho vaakatendera kuti vave madziteteguru ake, vapinde mulineage yake, they don't deserve. Vamwe vacho vakomana vakanga vane utsinye hwamusati mamboona. Vamwe vacho
hazvitogone zoti kurunzi dai wainzi usarudzeka. That's why muchiona kuti kuhama dzedu dzese handi vese vatinointrodusa, vamwe vacho tinovajamba. Why? Vanonyadzisa rudzi. Mukatarisa even pagenealogy yaJacob, vana vaJacob, kuno mwasipo anonzi Dan, zvavaita whoever wavaifungidzira kuti aigona kunyadzisa rudzi vaimubvisa mumarecords egenealogy. Saka but ndichitarisa Amazing Grace, pane mazita andaona anana sekuru nana mbuya vaJesu vasingadeserve. Umwe wacho ndi Judah. Can you imagine Jacob anga ane vana 12, mukoma Reuben vakanga vari nice, endai munocheka, even vaenda kuDotani munhu aida kuparadza Joseph akanga ari Judah, ndiwo kusuggesta kuti ngatimuurayei, but mukoma Reuben vakanga vari nice, vari kuchengetedza mwana. And after all, just because anga ari first born, ndiye aifanira kunge ari mulineage yaJesu, but Mwari anotora number 4 Judah akanga ane utsinya, ane rafu. Imwe time anzwa kuti hanzvadzi yake yarepwa, akanouraya mambo weko, akaparadza, akacheka misoro, akapisa dzimba. But ndiri kuona Judah ari kumirira lineage yaJesu. Amazing Grace. Judah anga ane vana vake 3. Wekutanga ndiye uya akanga akaroorwa naTamari, Mwari ndobva amuuraya nekuti Bhaibheri rinotaura kuti akanga akaipa chose. Wechipiri Onani ndiye okurasira mbeu pasi, Mwari haana kufadzwa nazvo, ndobva amuuraya. Wechitatu Judha anoti kumuroora, handingakupe uyu achiri mudiki. Muroora akatsamwa, ndobva aenda kumusha kwavo. Imwe time Judha akundonocheka makushe makwai, Tama anomira mustreet, anoita seunge chifeve, anorara naJudha, vanobereka mwana ainzi Farez. Pane kuti Mwari atore mwana wemutemo chaiye chaiye Shera, Mwari anodecide kutora Farez kuti amirire lineage yaJesu, which means nyangwe mugenealogy yaJesu mune maproducts eincest. Nyangwe Ruth wandataura nezvake, maiziva here kuti maMoabites, Ruth akanga ari muMoabite, maproducts eincest arimo mugenealogy. Kuno vanhu vakanga vane utsinye. Maiziva here kuti David anotora mudzimai akanga asiri wake, over and above all anouraya Uriah muHiti, anomutora kuratidza David akanga ari mhombe. Beside kuve mhombe, David ndiye anouraya vanhu vakawanda to an extent yekuti Mwari anoti David hazviite kuti undivakire temberi, maoko ako akazara ropa, mwana wako Solomoni ndiye achandivakira temberi. Iye wacho ari kunzi maoko ako akazara ropa, akanga ari mhombwe, muurayi, emedhara, ari mumarecords egenealogy. Zviri kungoparidza Amazing Grace. Mugenealogy muno mumwe murume anonzi Manasa, akanga ari muroyi, ndiwe kutanga nechild sacrifice. Aitora mwana achibata ndebvu dzababa, unomukanda mudziva remoto, arimo mumarecords umu. That's Amazing Grace. Mumarecords egenealogy varipo vanhu vasingadeserve. Maiziva here kuti Bhaibheri rinotaura nezvekuipa kwaLeah. Vamwe vese varume havataurwe nezvekushata kwavo, but Leah, she was so ugly. King James Version inoti she had delicate eyes, crossed eyes, ane guma nemahobi negotsi. But iye Leah wekushata ndiye anobereka vana powerful, vana naReuben, Simeoni, Levi, Judah, Isaka, Zebulun. Rachel wekunaka hana majainzi akabereka. Maiziva here kuti iye mbuya Leah varimo mumarecords egenealogy, kwete Rachel wekunaka. Maiziva here kuti mbuya vaSolomoni, mbuya vaDavid, mbuya vaMoses, mbuya vaJesu Kristu ndiye Leah wekushata. Amen. Kuti wakanyanya kushata zvakaita sei zvekuti Jesu Kristu angatadze kukugashira. Amen. Wanyanya kuita mhombwe yakaita sei, wanyanya kuita muurayi yakaita sei zvokuti Mwari angatadze kukugashira. Mugenealogy mune mazita asingadeserve arimo kushowa Amazing Grace. Munoziva here kuti kuna vamwe vanhu pano vanogona kuchata, iwe uri best friend, wotadza kukwana mubridal team. Reason zvimwe kuda face yako inogona kurasisa,
chimiro chako chaicho chazvoti munhu ari kuchata anogona kuti shamwari kuti ndiinclude hazviite woita songe wapromote wangonzi uchamaneja madrinks. Have you ever noticed kuti nyange munhu akatanga kambani yake ka zvimwe kudawo pareception ada kuisawo munhu anobwinyisa kambani yake, zvimwe kuda mudzimai anenge achinyemwerera macustomers achiuya. But Jesu kuno mwana wacho vari ugly vakanga vasina chimiro, mhondi, makororo. Kuno mwainyeba muchiri kurangarira Abraham achinyeba kuti Sara ihanzvadzi yangu, iye akanga ari mudzimai wake. Kuno futi ainyeba mwana wake Isaac, anonyeba futi kuti Rebeka ihanzvadzi haasi mudzimai wangu, kusvikira mambo vatarisa nepawindo akati ko wandinyebereiko, because katambiro kamuri kuita kaakaitike kuhanzvadzi nehanzvadzi. So nyaya yekunyeba irimo mugenealogy nekunyeburana again. Muchiri kurangarira iye Jacob anonyeba, anoti ndiye Esau, iye akanga asiri Esau. Vana vake vaenda kumombe vanonyeberawo baba kuti Joseph akabvamburwa neshumba, akabvamburwa nezvikara, yeti Joseph akanga ari mupenyu. Varimo vanovhara. Ende mulife kuna mwana anonyeba wekuti ukamubvunza time ka nyangwe iri 12 o'clock anotowedzera tedza netuma minutes kumberi kana kumashure, kutoona mwana atoziva kuti akangokosora bedzi akutonyeba. Kwoitawo mwana makuhwa varimo, vakanga vane makuhwa mugenealogy, varimo mumarecords. Manase wandataura nezvake, child sacrifice, akanga ari muroyi. Ndiye murume tradition inoti akatora Isaiah ndobva amucheka into 2 pieces. Tradition again inotaura kuti murume uyu akanga ari so cruel. Amusati mamboona zvakadaro, but arimo mumarecords egenealogy. That's amazing grace. Kune musikana akanditeerera, zvii zvawakaita zvokuti Mwari anogona kutadza kuregera mukomana amenoti chii uri kuti ndachapwatidza pastor, I don't think kuti Mwari anogona kundiregera. Ndibaba wari kuti pastor ka mungataure henyu, but ini ndambopefoma kungoti mudzimai haana undibata, but ka zvitema zvangu zviri kumberi hazvichadzokere kumashure. Ndanguya zotaura genealogy yakazara nevatadzi. Kuno mwakanditarisa nesmall house. Solomon akanga ane madzimai 700. Madzimai 700 aiva double crosser nemaconcubines 300. All in all akanga ane vakadzi 1000. Solomon mukaenda kuna muparidzi wane anoti hakuna chandakavanzira meso kana iri food yenguva iyoyo. Akadya mabwadabwidibwa, magrivodu, ukafu-kafu, tsibwaribwa. Pamusha wake pane maplants, I don't know matypes akawanda sei emaplants. Munoziva mukaenda kune dzimwe nyika ka ndopamunoona kuti muZimbabwe muno matina mafruits akawa. Mukaenda kuAsia kune mamwe anenge maapple. Amusati mambotesta. Solomon kuna muparidzi 1 anotaura kuti hakuna plant yakanga isiri payadi yake, and anotaura hakuna chandakavanzira meso, which means mafirimi enguva iyi akaona Solomon. But Solomon anotaura mukupedzisira zvese hazvina maturo. Nebarika rake iroro arimo mumarecords egenealogy. Zvimwe kuda uri kunetsekana nesmall house 1 mune simba mumaropa enyenye. I don't know what is happening kwauri. Ndanguya zongotaura kuti wakomana ka genealogy ringoparidza kuti kana Mwari akaregerera ava anogona kuregerera. Haana kutsvaga vanhu vari special. As I have said, tina vamwe vatisingadi kutaura nezvavo hama dzedu. Zvimwe kuda vamwe vacho vakaremara, zvimwe kuda vamwe vacho vanotinyadzisa zvavari. Yes, we are quick to say this one mukoma wangu doctor, ndine mwanzvadzi yangu nesi. Kwoita vamwe vatisingadi kuti vanhu vazive nezvavo, ivo vacho vasingaite. Jesu akavatora varimo mumarecords egenealogy. Toenda kupoverty chaichai. Maiziva here kuti Joseph naMary vakanga vari very poor. Even mode of transport yavari kushandisa even vachitiza kuenda kuIjipita imode of transport mbongoro yevanhu vasina mari. So varimo vamwe mugenealogy vakanga vari useless. Ende vaibva kuNazareth. Zvimwe kuda ndo ghetto yekupedzisira mumazuva aJesu. Because my calculations,
vaidzidza profesi, zvimwe kuda vasikana vekumadheudheu vaitotarisirawo kuti icho anangobata pamwiri, kuti zvimwe kuda ndakabereka Mesaya. But Jesu haana kudaro, vakanga vari useless. Wanyanya kuita murombo zvakaita sei kuti Jesu anotadza kukuponesa. Genealogy yakazara nenyasha. It's very unfortunate. Kune vanhu vakaita seSanhedrin Council vanonongodza zvitema zvevanhu vachitaura kuti haite ndanguya kuzotaura kuti vakomana kumira kwatakaita whether uri kuumbawo nemudzimai wako. Amazing grace. I always say dai zvaivhotwa kuti baba nhingi namai nhingi munoona vakafitana here. Vamwe by the way hamuna kutombofitana unaye because it's amazing grace. Inyasha dzinoshamisa. Vamwe vana vatinavo dai zvaivhotwa kuti vana ava munoona vachifita here baba ava oro mai ava, tingadai tisina. Tinavo. Why? It's amazing grace. Dai Mwari angatikomborere tingazive kuti nometa tingatadze zvakaita sei, Mwari anogona kutiregera, because kana akambozviita anogona kuzviita. Ngatinamatei. Baba wedu wekudenga, tinokutendai panguva ino, tinokutendai negenealogy ingagone kuita seunge inobohwa kune vanhu vakateerera, ine monotoni. chii chatinodzidza? Toda kutendai matiudza Mwari kuti imo mugenealogy mune nyasha huru dzamakaita. Muna ana baba nana mai vaisadhizevha zoti kuri kunzi dai taimechanisa madziteteguru. Kune vamwe vacho vaisafanira kunge varimo. Muri kuedza kuparidza Mwari kuti nometa zvitema zvipi zvatakaita, because vatinoverenga nezvavo nevamwe vatisina kutsanangura vakaita zvinorova, asi makavagashira. Pamusoro pekuvagashira makavatendera kuti vave madziteteguru enyu, kuratidza nyasha dzinoshamisa. Toda kutenda nana baba nana mai, vakomana nevasikana vari mudzimba vari kuda kukusarudzai. Munotaura kuna vose vakakusarudzai Jesu, makavapa simba rekunzi vanzi vanakomana nevanasikana vedenga. Vapei simba rinobva kwamuri. Tinotenda nezita raJesu ndonamata. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi yanotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa. Kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekufawa. Moyo unodamutsa, imiranyi paguva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Mumakonde ninga, viore kukurira. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Mumakonde ninga, viore
kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga viorwe kukurira Jesu aponesa viorwe kukurira Jesu aponesa viorwe kukurira Jesu